Hello everyone, we want to welcome you to Mandara Online. Here we meet with God. Whether you're 90 or you're 9, we've got something just for you. We've got worship programs, music, preaching, something for the young people, something for the children, something for the married people, something for the singles. Everybody, you need to tune into Mandara Online. Worship the Lord, praise His name. Even if you want to know how to manage your money, we've got something here for you. Like, share, and subscribe to our channel. This is the place to be.
hapo tinoenda pasipo asimuponesi achazo uyaje kutoka umambo wakeo areko uyane kukasika Jesuje ariku toka newafambi wake wachazotorwa hapo Jesu ouya iwo makuwa ekare hapo wanorara wafambi wakafa na Kristu wachaza rurose wanu warobuka wachapona kamwe na Jesu iye ariku uyane kukasika Jesu je ariku toka newafambi wake wachazotora hapo Jesu ouya tichasangana kumusha wekudenga tichai ane kuponeswa waponesi owo tava pasirese vana matemamo wedenga iye ariku uyane kukasika Jesu je ariku toka newafambi wake wachazotora hapo Jesu ouya toimba haleluya haleluya amen ije haleluya ekuna wirati jaswika namata simiro kufaradaka tofeka biriye kudenga iye ariku uyane kukasika Jesu je ariku toka newafambi wake wachazotora hapo Jesu ouya. Sanganozvirira Mwari ngatifugame munamato. Panguva dzino regai tichipa nguva kuna mufundisi vataure kwatiri. Amen. Madekwanaka vana vaMwari. Pane vamwe vasaririra futi. Madekwanaka vana vaMwari. Zaka vanhu vatojaira kungomhoresa wakatuwo unongotoona kuti ndokutoti tikunde. Toda kutenda Mwari pamadekwana ezuva ranhasi tichitenda zvakare nemwe mukana watipa kuti tidzidze zvimwe zveukuru hwake tichimba nokutenda kuti Mwari vari kuramba vachitaura kwatiri. Vaenzi, Mwari aramba achikuitirai zvakanaka nekuuya kuuya kuna Mwari hakusi kuwesta nguva, ndo nguva yacho nani zvatinotofanirwa kutoishandisa. Handitika matogona mutori panzvimbo iri right chaizvo izvo. Toda kutenda tisati tapinda mukati mesevhisi yedu samazuva ose. Ndokumbira kuti ukwazise munhu ari padhuze newe womupa fake smile. Handina kukanganisa fake, ndoziva kuti iyi ndeye kufeka woti mhoro munhu waMwari.
hakuna smile inogadzikwa. Itompa efeki yacho iyo, titoshanda nefeki yacho tichitoenda. You are looking so beautiful. Yes, ndinana baba tiri kukwanawo pa beautiful yekuchechi. Zvinonakidza, zvinokomborera. Mwari akuitire zvakanaka, Mwari akukomborerei. Tisingapedzi nguva yedu, nasi tiri kudzidza tiri mukati meBhaibheri. Tichadzoka kubhuku raGenesis kana kuti Genesis, ameno zvamunofarira. Indofarira kumuti Gene, saka ndiye kuna Gene. Tiri pachapter ya31. Pane nhoroondo imwe yandinofarira yemurume anonzi Jacob iripo ipapo. Yandoda kuti tibatsirane, Mwari achitibatsira kuijekesa. Musoro wenyaya unoti unosara wakachigarira. Tarisa munhu akagara pedo newe, womubata ruoko, mupe ruoko, firm African handshake, wobva ati shamwari. Kana dzichida kunyepera kutsumwaira nema, woti shamwari, unosara wakachigarira ichi. Unotosara. Ukaverenga nhoroondo yeZimbabwe, kunonzi kare, before 1980, muno makamboita hondo. Aita hondo. Yakazopera, takazowana independence mugore ra1980, ndizvo kaizvo. Yes. But seri kwa 1980 kwakafiwa. Saka kune dzimwe nzvimbo, kana ndisingakanganisi, kuna naMount Darwin kwainonzi ndoko yakatangira. Kune zvakaitwa nomuvengi because yanga iri nguva yehondo. Zvinonzi pavaifamba mumaroads, vaidyara zvinonzi zvimbambaira, mazviziva? Ya. Vaisiya vadyara zvimbambaira so that pavanouyawo mumwe muvengi akatsika chimbambaira icho chanofanirwa kurohwa achifa. But hondo yakasvika pakupera zvimwe zvimbambaira zvisati zvatsikwa. Ende nazvino zviri kudambura vanhu. Hurumende iri kuita program vanomboona ZTV yedemining, kuchera zvimbambaira zvakavhutsigwa kudhara. Munhu ari kungozvifambira vaka ari kuzvifudzira mombe yake, mutuke yakazvagwa manje manje, watsika chimbambaira warohwa gurika gumbo. Zvakadzvagwa kudhara but zvoti affecta nhasi. Saka musoro wenyaya unoti unosara wakachigarira. Handei pana Genesis chapter 31. Timbotarisa nhoroondo yacho nepapfupi yemurume anonzi Jacob. Munoziva zvakaitika, muri vaverengi veBhaibheri. Watsotsa mukoma wake, watora maropafadzo, vaita medzi dzavakaita namai, ndobva dzabuda, ndobva azonzi tiza, ndobva atiza aenda kwasekuru vake kwaLabhani. Aenda kwaLabhani. Bhaibheri rangu rinoti iro achingosvika ndobva aonana naRachel, ndobva paita love at first sight. Ndobva vamufarira, vakatonointroduce, ndobva tonosvika kumba, toendwa naye kumba. Zvikanzi ndomuda, zvikanzi it's okay, since usina chinhu. Chishanda for 7 years. Ndobva ashanda for 7 years. Day raaifanirwa kupiwa mudzimai wake, ndobva apiwa munhu asiriye. Tsotsi rikatsotse wavo. Iye andanga abva atsotsa mukoma uko. Ndobva wanavo tsotsi rakati upgrade yevo zviri nani Labhani, ndobva ramutsotsavo futi. Machemere munhu anenge atsotsewa kana ndosimbotsotsa vamwe, machemero anoita ndasenge hatsotsi. Ndobva afuma achipopota Jacob, zvikanzi chii chamandiitira ichi? Kwai aiwa naLabhani, kuno kweda hatidero. Mukuru ndiye unototanga, muduku asiri unotangira mukuru. Kwai saka mandodi kwai wotoshanda futi dzimwe kauchida uyu muduku. Ha! Ndobva arova zvikanzi nerudo gwaiva nago kumudoko, haana tomboona 7 years dzechinhu. Ndobva arova dzikarova 14 ndokopuhwa muduku. Ha! Wagara paya, wagara kwaLabhani. Ndokutanga Mwari ndokumuropafadza, Mwari ndokutoropafadza naLabhani nokuda kwepresence yaJacob. Rari ritsotsi raMwari asi rakaropafadzwa.
Mwari ndokutanga kutoropafadza Jacob, ndokuropafadza futi Labani aripo ipapo. Tasvika manje pana chapter 31 pane nyaya yacho. Background yakajeka kai. Ya, hande muverengi inoti chi? Chapter 31 verse 1. Zvino wakanzwa mashoko evanakomana vaRabhani. Zvikanzi Jacob ndokuwa. Ya. Jakobho akatora zvose zvaiva zvababa vedu. Ya. Wazviwanira pfuma yose iyi. Ya. Kune zvaiva zvababa vedu. Ya. 2. Jakobho akaonawo kuti chiso chaRabhani hachizakaita kwaari sepakutanga. Come on. Jehovha akati kuna Jakobho, dzokera kunyika yemadzibaba ako nekuhama dzako, ini ndichava newe. Ipapo Jakobho akatuma munhu kundodana Rakeri naRea vauye kusango iyo kuzvipfuwo zvake. Akati kwavari, ndinoona kuti chiso chababa venyu hachizakaita kwandiri sepakutanga. Asi Mwari wababa vangu wakanga aneni. Munoziva kuti ndakabatira baba venyu nesimba rangu rose. Verse number 7. Verse number 7. Mugogumira ipapo. Baba venyu vakandinyengedzera vakashandura mubayiro wangu kagumi. Asi Mwari haana kutendera kuti vandiitire zvakaipa. Chiisire ipapo. Zvikanzi na chapter 31 panapo. Zvikanzi Jacob wakawa. Vanakomana vaLabhani vachingotaurirana so. Zvikanzi watora zvababa vedu zvose. Verse 2 ndobva yati, zvino Jacob wakatarisa chiso chaLabhani ndobva avona kuti chiso ichi hachisisina kuita sezvachakanga chakaita pakutanga. Ndafarira pfungwa mbiri apa. Pana verse 1 akawa, pana verse 2 akavona. Mupo. Tarisa munhu ari padhuze unoti inzwa nokuvona. Chokutanga akanzwa, chechi2 ndobva aona. Ndenge ndaoversteer welcome yangu pano. Ndakuchifanirwa ndidzokere nokuti chiso chaLabhani hachisisina kuita sezvakanga chakaita pakutanga. Takaitaura nezuro iyi, nyika ino inotongokuradza kuti chava chiso chaLabhani hachisisina kuita sezvakanga chakaita pakutanga. But chiri kundinakidza apa ndechekuti Jacob haana kungoona chete, akaita zvimwe zvokunzwa. Zvikanzi nezuro zvimwe zviratidzo muchaita zvokunzwa hamuzooni. Muchaita zvokungohwa kuti kune zvimwe zvokuitika kune dzimwe nyika. Kune mumwe munhu akadomirira kudoti mukicheni make mudengenyeke kuti abvume kuti Jesu nouya. Kune zvimwe zvauchaita zvokungohwa. Nhamo yedu haisi yavamwe. Vamwe vari kutohwa zvokuno. Ndosaka Jesu akataura iye achipamurudza achiti ane nzeve dzokunzwa ngaanzwe. Ukawa une nzeve dzokunzwa ngaanzwe. Pane zvari kutaurwa. Idzo nzeve basa radzo nderei? Handiraga nderekuwa. Pane zviri kurehwa iwa zviri kuseri kwezvinohwikwa. Umwe hatombohwi. Panotarira news hatombovhunduki. Ndobva Jacob atarisira akaona kuti hazvisisina kuita zvakanga zvakaita pakudii nhai pakutanga. Zvakureva kuti chinyi kune kunofanirwa kuenda. Ende paakangoona izvozvo zvikanzi Mwari ndobva atotanga kutaura zvikanzi Jacob wagarisa. Fanirwa kuti uchidzokera nyika yemadzibaba ako. Nemhaka kuti chiso chaLabhani chadii nhai? Nenge wagarisa kwasekuru kwagarisa first days unochiurayigwa magarikundi, urayigwa huku, urayigwa mbudzi, ukaona wagarisa nyako baba uya naupedza kuroora. Uzandagarisa. Saka Jacob chiso chaLabhani chiri kukudza kuti kune zvokofanirwa kuenda. Ende terera Mwari, usachiterera kuhwa kuti vari kuramba vachikudii. Pakuda kuti uchiterera Mwari kuti wodii. Aina Mwari aiwa shamwari wagarisa. Waya ndobva mukomana atoterera izwi raMwari ndobva atonotumira shoko. Ari kuzvipfuwo kudza vakadzi nevana vake kuti baba venyu ndiri kuvaona. Ndinosimbovatarisa but ndine kamwe kamutarisiro kandakuita kakasiyana nakare nemhaka yevachinja. Nyika ino yatichinjira vanhu vaMwari. Muripo here? Pasipo pandiri kuda. Ndobva adini. Ndoda kuti mutangire pana verse ya 13.
munodonha muri pana vhesi ya17 paakangoona kuti chiso chaLabhani chashanduka ndobva adiverengai mufundisi wangu. Ndini Mwari weBheteri, Ya paya pawakazodza shongwe, ya paya pawakandipikira mhiko. ndiMwari akumusimbisa manje. Ino simuka, Simuka ubve munyika ino, ya udzokere kunyika kwawakaberekerwa. iyo 14. Ipapo Rakeri naRea Ya. vakapindura vakati kwaari, ya ko tichinomugove nenhaka kuimba yababa vedu here? come on. Na 15. 15 Hatizava sevatorwa kwavari here? ya Nokuti vakatitengesera vakapedzavo chose Ya. mutengo wedu. verse 16 Nokuti pfuma yose yakatorerwa baba vedu naMwari iyo ndeyedu Ndeyedu. nevana vedu. Nevana vedu. Naizvozvo zvino Ya. chiita hako sezvawakaudzwa naMwari. ya verse ya 17 Ipapo Jakobho akasimuka akatasvisa ipapo vana vake nevakadzi vake pamagamera. ipapo isai chigumwe udzamuna paridzoni kuti ipapo Ipapo nevanhu vanosundira tariro mberi ezifi upenyu huri mumavoko avo. Ipapo paakangoona kuti zvachinja zvikanzi ipapo Jakobho akasimuka. Pedzisai mufundisi wangu. Ipapo Jakobho akasimuka akatasvisa vana vake Vana vake nevakadzi vake pamagamera. nevakadzi vake pamangamera ndopadapa ya Akatora zvipfuwo zvake zvose iyo nepfuma yake yose Iyo. yaakanga avunganidza. Iyo. Zvipfuwo zvaakanga apfuwa zvakanga zvavunganidzwa ya paDhami Arami ya kuti aende kuna Isaka baba vake. tiisira ipapo mobva majamba moenda kuna vhesi 24 zvikanzi ipapo Jakobho wakatora vana vake nemadzimai ake ndokubva avagadzika pamakamera nezvipfuwo zvake, mombe, makwai, ndokubva atanga kuenda. But tiri kundinetsa hechi, Jakobho paakauya kwaLabhani wanga asina kana chinhu, wanga wane svimbo. But poodzokera, wakudzokera ane makamera, akudzokera aine zvipfuwo, akudzokera aine muchato. Mwari ngaavongwe nehama dzakaita saLabhani. Vashoma. Vashoma. Ipapa ndakutohwikwa ipapa. Kamera. Ukaverenga munhoroondo mubhaibheri, kamera raiva nevanhu vashoma, raiva vanhu vane zvinhu zvavo. Ndo angari maland cruiser enguva iyoyo. Hapanawa. Ndo aiva macruiser, ndo aiva madifoti enguva iyoyo. Saka kuri kunzi izvo, Jakobho paangobva kwaLabhani, wakabva ava nezvinhu zvake nemhaka yei, nemhaka yaLabhani. Iwe unogara nemwana wazvanzi yako anodzokera nebitterness. Jakobho wakabva ane muchato kwasekuru, ende dziri murodhi dzongoti apo of course pane kutsotsana tsotsana, but haleluya kuna sekuru. Sekuru muKristu. Nogara nemunhu anobva ane birth certificate ongodzokera ane birth, haana kana kupasa maths kana kunyorera maths kuti pandakagara kwasekuru kuHarare ndakabvawo ndaane maths. Iwe ende kudenga udanda zvenharo. Vazhinji vaKristu vanofarira chiKristu chavanoita vakatsinzina. Izvo chinoi chiKristu ndezvaunoita wakasvinura, wootenda Mwari wakatsinzina. Ndanoverenga 25 dzaMateo dzichakuudza kuti vanhu vanoenda kudenga vakadii. Makandiona ndine nzara ka, mukandipa zvokudya, makandiona ndine nyota, mukandipa zvokumwa, ndakanga sina chokupfeka, mukandipfekedza, ndakanga ndiri kutirongo, mukandishanyira. Ivavo ndi vanhu vanoenda kudenga ivavo. Vanoti nyangwe amen dzacho ishoma. Vanhu vazhinji vanoenda kudenga zvenharo. Kwai mufundisi ndikatsinzina na2 ndosvinura na4. Uchibateyo wakatsinzina. Chinonzi chiKristu ndezvaunoita wakasvinura. Zita rekuti Dorcas Ministries rakatobva pamabasa omumwe munhu. Kwai mabura emunhu asiri iye. Nemabura emai moyo, Dorcas wamabura handiye, nemhaka yechirikadzi dzakabata mabasa. Zvikanzi aya mabasa ngaamuke, mabura asiri iye. Chinonzi chiKristu rudo nehama. Unogwadziwa nekuti kwai house girl wagara naye wanyengwa, nechimwe munhu chine order uchiri pane kutobatikana, kwai tokudzinga basa. chiKristu ndezvatoita takasvinura. Vazhinji tikataridzwa hama dzenyu pana panowa urombo, vakamirira kumuchingamidza. Tarisa munhu ari padhuze newe, unopinda chechi ipiyo. Zvobe
vanhu vasingadi kuvhurigwa vhesi hazvibetseri kumuparidzira chimiro chakafa uchitadza kumupa shuga yekumupa ari mupenyu. Vanenge vachifonegwa vachibvunziwa kwai mavakohwa sei vachigwara mavakohwa sei torai murume nyama unoita apa dzinanga nacertificate rered cross. Vanaundiswa vauchipatara semaindisirwa munongoita imbwa yenyu kuSPCA. Every day hama dzenyu padzosvika maona tadla senge mugoti wavhunika bikai futi. Ruponeso guri pamugoti vana mai. Inaonengwa katsinzina china matangiro zota sichakungongodza musoro. Shinura akanzi good Samaritan musi uyanga zinaenda kuchechi. Achita chechi murodi. Yono specialize netsinziningu. Kudenga taipinda nokutsinzina munhu wese ainda because vatsinzini vakawanda. Unogegwa unotsinzina, unonakigwa nepizza unotsinzina. Hatiponeswi nekutsinzina, tinoponeswa nezvatoita takashinura totenda Mwari takatsinzina. Ndanotarira tsoka yamai vako kubereka ndopanyatsoona kuti uri muKristu unodhausa. Wakatomushedza kwai mukomana wemombe zifa anodana nemombe. Samboti kana tikuda kungoona kudoti uri muKristu akati tongoona nahouse girl wako. Ungamuappreciate Mwari unonamata nemubatiro wanomuita. Wakamutora kumusha ugokoko. Chiti buya ndakuindisa kuchikoro wasvika kuno kunongotimbiswa garden. Kwai utotenda. Kwai utonditenda ndemwe une rudo ndakakubvisa everyday anga igara chini mind handisi ndakauraya mai vako. Mwari ngavongwe nevanhu vanakaita sana Labhani vanozati hama yangu chero ende razi muHedeni kai rakazvizati hama yangu kana yobva pano unobva nemuchato anobva achidrive unobva nedrivers license nemhaka yei ndiri kutogadzira marelations ndikafa unosara wacho wachengeta vana vangu. Hama dzenyu dzamunobata kaki hamushanyiriki kai hamushanyiriki munyanya kuda vanhu vekuchechi. Kune dzimwe chembere dzisingambodi zvekuvhurigwa chikara chomuna Dhanieri nomufananidzo wacho dzongoda ngopuwa 2 kg yeshuga dzoti haleluya muroora wangu unonamata. Kuomera kusvika pakuomera namatemba machunks makadbox akadigwa mvura kuomera nayo wa Zambia $2 kwangotenga iro vamweni vodoti muroora wangu unopinda chechi. Kudaenda kudenga zvinharo chaiko zvemutsimba mufana wako achichawa $20 yekungopedzisa form 4. Not with Laban. Chinhu 1 chaingomusina chekuti ndewe ropa rangu zvomupenzi hwake hwakaita zvokumitiswa ndemwenyaya but is from my blood. Tarisa muna pati zinotumvudza kuti hama dzako dziri sei. Toona kamuchisa vafundisi pamastatus vana mai venyu vaisi. Garavo nehama yaappreciate painotendeka rimwe certificate roti dei vasiri vatete mobi. Tendisipo. Akatarisa mapicture ake muchato kuti dei vasiri vatete Yolanda. Dei vasiri sekuru Philip. Handigoni navo saka paanofugama achinamata anenge ati Mwari urayai dzimwe hama dzose musiye kule vangu. Chasevhwa nemaprayers ehama dzako dzaunobata zvakanaka. Zvinewa una kana anokunamatira. Ndosaka sometimes paunobata uchirota nyoka dzichovha mabhasikoro hauna unokunamatira. Wakamakana nehama dzako iwe. Kutsamwira CEO kubasa kwenyu tabva asina kudya. Wakaregera kumbotsamwira mwana wazvanzi yako pakauya asina kufona. Zvonetsa zvanhu anongoya asina kufona ende zibamnira chino zvakaipa. Dzine bhutsu inonhuwa so asindobamnini vako. Ende vari very observant vanhu. Very sensitive vanotoona chana chenyu chechivabvunza muenda rini? Vana gogo vanoona handidzoki futi pavanobudisa tsoka parukova yako vasiya vaikesa. Handidzoki pamba pako. Kakutakura 9 months ndikakubudisa neoperation. Ndiwo unondidai. Sedzakangonyarara dzirizi. Iwo kamirira kumuchingamidza.
zvinoda kuitwa ngazviitwe. Ndonamata vasikana, ndonamata ichi chinamato ichi. Waona Mwari akati 6 days thou shalt labor, ndo kwamemuri ikoko tine timhuri yenyu muchisangana muchimhurisana mouya kuno ku1 day kungotenda zvamakaita pakati pevhiki. Mubvunza munhu apa kuti wakaitei pakati pevhiki, wakaitei? Kabva dzane zvinhu Jacob. Mutonochinja magoalpost izvezvi. Totanga kutomubata zvakanaka, auzvizivi. Neta head on mukafira passport. Iye wari kubata kaki ndiye achasara kuchengeta vana vako, ende zvana zvako zvosara zvibakwa kaki. Baba vako vaifinhura. Akukuprovira. Uri kuomesera vana vako. Kwai chikomana ndobva charongedza vakadzi apa. Haleluya. Amen. Haleluya. Mashoko ndazvo kwadanga tendwa aya. Chikomana ndobva charongedza mukadzi apa. Kwakazviwana hivi kwakulelapi. Haleluya. Ya. Marriage up. Yeah. Mabenz up. License up. Ya. Ne O level up. Ne A level. Ya. Masters. Ya. Ndiani kulelapi. Miede nawo but vane zvinhu zvavanogona. Vawedzere mazuva ekurarama. Vanoziva zvokuita nenguva yekuita. Obva arongedza mukomana ndokupinda munzira. Manya mufundisi. Handei pana vhesi ya24. Verse number 24. Ya. Mwari akauya kuna Rabhani. Indai pa19. Verse number 19. 19. Come on. Zvino Rabhani wakanga aenda kundoveura makushe yamakwai. Chabuda chikomana. Ya. Rakeri akaba chifananidzo Ehe. chainamatwa chababa vake. Famba. Jakobhu akanyengedzera Ya. Rabhani Ya. muArami nokuti haana kumuudza kuti ndotiza. Tiza. Naizvozvo akatiza nezvose Ya. zvaakanga anazvo. Iyo. Akasimuka akayambuka rwizi Ya. akaringira kugomo reGiriadhi. Iyo. Zvino nemusi wetatu Rabhani akaudzwa kuti Jakobho watiza. Ya. Iye akaenda nehama dzake Ya. akamuteverera Amuteverera. rwendo rwamazuva manomwe. Iyo. Akandomubata kugomo reGiriadhi. Ya. 24. Ya. Mwari akauya kuna Rabhani muAramia Pakurota. pakurota usiku akati kwaari, Akati kwaari. chenjera Chenjera. kuti urege kutaura kuna Jakobho Ya. chinhu I. kana chakanaka Ya. kana chakaipa. Nowa. Rabhani akasvika kuna Jakobho Akati. zvino Jakobho akanga adzika tende rake mugomo. Ya. Rabhani nehama dzake Ya. vakadzika matende avovo mugomo reGiriadhi. Famba. Zvino Rabhani akati kuna Jakobho, Nowa. waita seiko Waita iwe? seiko? Nokuti wandinyengedzera. Ukaenda navakunda vangu. Ya. Vakaita sevatapwa nomunondo. Famba. Watizireiko pakavanda ukandinyengedzera. Wakaregerei kundiudza ndikakutendera kuti uende nomufaro nenziyo nengoma norudimbwa. Hauna kunditendera kuti ndisvete vanakomana vangu navakunda vangu. Sai chigumwe ndai pa29. Kwai ndobva Labhani azviziva kuti Jakobho watiza. Kwai ndobva atevera. Kwai paakatiza Jakobho, Rachel mudzimai waJakobho akatora vamwari vaLabhani. Ndobva aenda navo. Ende Jakobho anambozviziva izvozvo. Kwai Labhani ndobva atevera after 3 days. Ndobva vanovabata makomo eGiriadhi. Vapicha matende. But pane panzine vhesi. Pana vhesi 24. Mwari ndobva taura na Labhani kuti chenjera kunotamba netsotsi rangu. Amupo imwe. Tsotsi raMwari. Chenjera kundotaura. Hatisati asvika pakuita kungonotaura chinhu chakaipa. Samubata usamuguma. Ndobva asvika pavakamubata. Hanzi Labhani ndobva ataura mashoko aya. Zvikanzi nhai Jakobho. Chii chawaita ichi? Kutiza wanga uchida kutiza hako but wagotorereiko vamwari vangu? Mamasvika here papa? Verse number 29. 29. Ya. Pa27 yati kudi? Verse 27. Sati asvika pana vamwari apa. Watizireiko pakavanda ukandinyenyedzera. Wakaregerei kundiudza. Ndikakutendera kuti uende nomufaro nenziyo nengoma. Ini ndogokuyeneka sei icho chiso chako chisingaenekeki? Hatieneki. Kune kumwe kusingaenekwi.
Ndaeneka Satani. Kwai waregere kundibudza. Ndakurongera pati, kuronga pati yekueneka Satani. Iyo smile yake ichikuuraya. Smile ya Satani inokuuraya. Waregere kundibudza, taita pati, taridza nziyo, celebrate. Hatieneki Satani kana toinda kunonamata Mwari wazvokwadi. Unoda kueneka. Ende musi waunoda kueneka. Ndo paunopiwa maoffers ari nani. Musi waunofunga kundoriramba zimukomana iri aranyadzosati ariti. Musi uyo surprise yaunorohwa nayo ka. Hazvienekwi izvi. Kueneka Satani. Unorohwa nyuwani. Ndo paunobudzwa kuti this time nda kumbokuendesa kuDubai. Have you ever been to Qatar? Unyepa iwe. Unotengegwa chikafu chaungosina mbotengegwa pamwe pesa. Unorohwa ka surprise kuti ningo kasungwa maziso. Hey baby, can I just blindfold you? Is it okay? Have you ever been to Victoria Falls? By plane, not by the road. No, by the plane. No chinja. Hatieneki Satani. Udzamuna bazinto zaeneka Satani. Ini gore randaita sarudzo mufundisi. Ndakasara ndisisina hama nemakaenda kazvadi chichinya chakavanzika chikuru ichi. Kune patoenekana. Apa. Panyaya dzaMwari apa. Rinoparidzwa universal asi tori sarudza individual. Panarika amira ndakadai. Ndiri kueneka. Kueneka. Ndambonoudzawo shamwari dzangu ndimbovavonesa ndoti zvoita. Iwe unonga wakandomuonesa yeye mudzidzisi wako anokudzidzisa zvisizvo. Ndo paachabvuma achiziva kuti mari yaunotomupa ndiyo inobhadhara fees dzavana. Zvazviiti. Hatieneki. Kana toinde kuna Mwari wedu tinongoinda. Tiza nokuda kwaupenyu hwako. Labhani haenekwi. Unondiitira pati yekudezi pandakauya wakandiitira pati kuti ndiwe. Paide wambomira tamboita kapati hatieneki Satani nyangwe zvodini. Kwai ndobva zvadini pana vhesi ya 29. Yati kudii mufundisi wangu. Ndine simba paruoko rwangu rokukuitira zvakaipa. Ya. Asi Mwari wababa vako wakataura neni usiku bwazuro. Ya. Akati. Chenjera kuti urege kutaura kuna Jacob. Ya. Kana chakanaka. Ya. Kana chakaipa. Saka zviri kutaurwa naLabhani ndezvokuti Jacob utende Mwari wababa vako. Maimbozari kunaona unoraramiswa nemaprayers avabereki. Kwavona watorimwa rikadzika huro kudai. Iwe uchiziva kuti haunamati. Utoziva kuti munamati woumwe munhu uri kuda tiridzike. Tenda Mwari wababa vako Jacob. Dei asiri Mwari wababa vako ndakakupedza madeko. Amupo imwe. Mwari wababa vako ndiye anokusevha iwe. Unaunga unaigona marriage iwe. Ungaigona marriage. Ichi chigemu chokuti unograduate usati wachitanga ichi. Rongeka vasikana. Zvongoda kungorongeka. Iwe wanga wakarongeka munaita vakomana 10 singondabvisa chegumi. Usatibudza zvokurongeka iwe. Ingotenda Mwari wababa vako. Paripo pamwe paunopinda pasingapindiki uchibuda nemhaka yemaprayers echemberi rikusinovela. Nogona kudhiraivha iwe. It's like night driving ndo yangu haugoni. Same potoro rakatsika vamwe vana vakadonha. Ndoro uri uchifrosa unga unogona kudhiraivha. Mwari wababa vako. Even usingavatumiri grocery pavanongodana vachiti muitire zvakanaka Fibion unokwa. Ndakarova chirungu chisingaiti muinterview chokuti kudii I love Job. Tende Mwari wababa vako. Maimbozviziva kuti mamwe mablessings amakungoti tonamata munamati mwakaguma rini kutsanya ndiye mubereki wako. Ende kukembi meeting havati. Achiti murangariraivo kukwekwe spiwo vachikudana nezita. Variko vakaverenga mabhuku ana Nancy Van Pellet. Now Adventist home zvikasashanda. To have and to hold young men. The how of saying no. Vapedza kudaro ndobva varambwa. Tende Mwari wababa vako kavona uchine marriage yakamira iwe. Ndogona kubika. Nonga murume unogara kuti panogona kubika. Unogona unogara kuHappyworth uku. Muchimba chakasvika apa. Panopinda akaenkera kahadhira achita zvekupinda neengu. Kusiya mansion. Chii?
unga munhu anogariswa nechikafu varume ava imbovatarira ugere padhuze newako imbomutarisa kuti hauna kumira zvakanaka ndotenda Mwari wamudhara wangu. Varume kuti ungamuchinja iwe murume wangu ndakamuchinja ava. Because wakaona varume mumamuvi vanochema so vanochema kwai. Vemunhu havachemi ava. Vanotafadzwa havachemi. Vanochema ndevekoko vamunovona vepaZWorld vanochema. Vemunhu havachemi. Tenda Mwari wababa vako ende pavanorova naivo zvibhakera so panobva umwe achipfira raspberry iwe ndopanovhika chi ndirove tenda Mwari iwe. Ndongati inyaya structure inokugarisa muchinhu ichi. Tikwai isisi maheleboni. Ini ndine body. Unongosiwa achinotsvaga umwe munhu kuti structure yacho nani hapana kuti uti munhu yacho nani kuuya here kana tari kuinda usisi. Tenda Mwari wababa vako. Yasiri Mwari wamai vako wakarangwa kudhara iwe. Unaunga pabasa unopagona paya. Vanhu vari kushanda navo vane maduma muchiuno. Kuti kwai it's like ini ndakarongeka moyo. Usati taura zvokurongeka tenda Mwari wababa vako. Ngada uri nhoroondo iwe. Kupedza chikoro. Kwai vamwe vanaona order. Na order indi chibaba indi makuru. Usati taurira zvemhasuru dzako hadzishandi. Tenda Mwari wababa vako. Ngada ndakupedza. Pedzisa bishop. Verse number 30. 30. Zvino kana wakada kuenda Kana wanga wada kuita. zvawakanga uchishuva zvikuru imba yababa vako wagobireiko vamwari vangu. Chakumbira 31. vana mama 3 4 wauye kuno kumberi na Euda yai kuno wabvunzwa Laban Jacob kai ndozviziva kuti wanga wada kuinda chakumbira muuye futi kai ndozviziva kuti wanga wakuda kuinda ko wagotorerei vamwari vangu zvokuinda kudenga kwai ndozviziva kuti muda kuenda kudenga ko vamwari vangu. Satani unotevera zvinhu zvake. Satani unotevera zvinhu zvake. Andipapo nengo wakagomba seganga kuti uchiti havazivi chiri ngoti pastor havazivi. Zvobetsera. Ari kuchengeta umwe ndiani papo. Vanobva vachikanga mwatombodzoka kumba. Saka ari muranda wechimwe ndiani papo. Satani panenge achiita ino achituma madhimoni akaringa achiti mukasvika mukaona vose vane madumwa. Vose vane zvishinda. Ndevangu ivavo nyange wakaimba nemavoisi anonakidza ndevangu musazvinetsa. Pamwe pachona vanochongochema kwai Mwari awiwo munamati vana vaduku here iye mwana akasungirirwa shinda ine musoro wekamba. Shunyiwa usiku hwose. Satani unotevera zvinhu zvake. Muripo here vanhu vaMwari? Ya. Kwai paunga wati unoda kuinda ndazviwa ko vamwari vavangu unovadi. Kutobvunzwa naSatani kuti nhaye vedu ko iwe unoti di zvaunonyepera Mwari nhaye ari kutonzi uri kunyepera Mwari iwe naSatani. Berengei pastor manya imwe 31. Jacob akapindura akati naLabani nokuti ndakanga ndichitya nokuti ndakati zvimwe munganditorera vakunda venyu nesimba. Berenga makanga wawana navamwari venyu amunenge mawana nevamwari venyu ngarege kurarama. Zvino hama dzedu dzichiriko. Uyai pamutara Jacob. Come on. Zvino hama dzedu dzichiriko. Natsai kutsvaka zvinhu zvenyu zviri kwandiri mugozvitora nokuti Jacob wakanga asingazivi kuti Rachel wakanga achitora. Muri kuiwere nyaya kukaina Jacob aichi imimi natsai kutsvaga matende edu wamunenge mawana ainacho ngafa kukaipa akataura izvi Jacob wakanga asingazivi kuti Rachel vanyachide vazviba ndobva Labhani adi. Zvino Labhani akapinda mutende raJacob pinda mutende raRingleader nomutende revarandakadzi vaviri. Mutende revarandakadzi vaviri haana kuzviwana. Ipapo akabuda patende raRea akapinda mutende raLea akapinda mutende raRakeri. Itangei zvakanaka pastor. Verse 33. Zvino Labhani akapinda mutende raJacob nemutende raRea nomutende revarandakadzi vaviri asi haana kuzviwana. Ipapo akabuda
rariya ya akapinda patende rarakeri. vanyachide akadi Zvino Rakeri wakanga atora vamwari akadi akavaisa muchigaro chengamera ya akagara pamusoro pazvo. tarisa munhu ari padhuze kuti pane akachigarira. Come on. Rabhani akabata-bata pose. Ndokubata-bata pose. Asi haana kuzviwana. Haana kuzviwana. Iye akati kuna baba vake, Noa, Ishe wangu, Ishe wangu, arege kutsamwa, nokuti handigoni kusimuka pamberi penyu, nokuti mutoo wevakadzi uri kwandiri. Uchaigona kana yataugwa sezvizvi? Iye akatsvakisisa. Uchaigona here? Chikonzero chataugwa uchaigona here? Iye ndobva adi. Iye akatsvakisisa. Mutende imomo. Asi haana kuwana vamwari. Asi hachimo here? Chirimo, pane akachigarira. Chiri kundinetsa pasi. Pastrategy yekutsvaka ndo pari kundivhiringa. Patangwa kuna Jako, ndobva kwaendiwa kuna Liya, ndobva kwaendiwa kumatende evarandakadzi vaviri. Aiwa, oda idaro. Oda ungafanira kuti uchibva pana Liya maiguru, woenda kuna Rashi mainini. But avava appearance yavo vakati shatei. Ava vakati nakei havafitwi nazvo. But ivo vanokunaka kwavakaita ndo vakatochigarira. Kamunakiro kavakaita undasingauhuriwe. Ende pakaipamitisiwa munhu pachechi kunotanga fesi vane fesi dzine maziso akadonhasana lekwe. It's obvious. Nditobias. But havana kuziva kuti ivavo vakanaka vane mavoisi okuti kana voimba vanenge vachibvunda isitoti mweya mutsvene zvokubvunda nezvivi. Pane akachigarira. Ndokunyatsotarisa pavasikana vepachechi unyatsoona kuti kukange pana munhu wamitisiwa unotanga kuti asiningi here asiningi kana kuti mushwele ikoko. Vava vachiimba shwele shwele nkosi shwele ungati kudenga ndo vakakugadzira. Mune nyaya dzenyu. Tati vana Rashe mune nyaya dzenyu. Hembe dzechechi dzinokufita. Maposition unokwana but wakachigarira. Nenyaya dzako ukaverenga kuzasi chinda pasta yanga ichiti kudi verenga. Zvino Jacob akatsamwa akapopotera Rabhani. Jacob akapindura akati kuna Rabhani, kudarika kwangu ndekweiko? Ko kutadza kwangu ndekwei? Zvamanditevera neshungu dzakadai. 37. Sisiya ipapo ukaverenga kuzasi Labhani akatodzokera achiti achipo. Izvo chachineva vanyachida. Being innocent does not mean you are not a suspect. Nenyaya dzenyu pane akachigarira. Chaka. Pane vanenge vakafitwa nezviviso. Ivavo vanenge vasina kufitwa ivavo ndidzo nhubu dzacho. Tarisa munhu apati kuti wakafitwa iwe. Gara yenyu pasi. Ende hapana aifungira. Ndosaka kuti Jesu paachavuya panyika uchaisa zvinhu zvose pachena nemhaka yei vanhu pavari kuita zvavari kuita zviri kurekodwa with terrible exactness. Kune vanonzi vari in good and regular standing. Mubvunze Mwari izvozvo. Nana Rachel vakachigarira. Ende reason yapa maiwa ungamuguna yeye. Ende vanhu vane zvikonzero zvavo zvekuzvigarira. Havadi kusumuka pazvinhu zvavo. Ende pane zvikonzero zvinobatika zvokuti ukatochiteerera kanoita kuti chikonzero chobatika but hazvibetseri because chakonzeresa kamupengi kuti atevere kukempedu. Ita munamato usingauyi kune mhaka yepane wani akachigarira. Pane akachigarira. Vaimbi vekwedu uyai. Unoziva vaimbi vekwedu vane imwe nziyo yavanoimba inombondivhundudza so. Yavanoti zvakavigwa zvicha ndaipapo. Iye zvino kana takagara kudai toita setakafanana hatina kufanana. Pane vamwe vane marumu asingapindiwi kudzimba dzavo. Kune vamwe vane mabhuti asingavhurwi. Pane akachigarira.
vakomana nevasikana kumarumu kwedu kuright. Mambo wedu atidaidza. Vamanheru anhasi. Chaziva zvokwadi uye zvokwadi chakusunungura. Unosara wakachigarira. Vanda kundijoina manheru anhasi. Vanoti ndoda kuenda kudenga. Handidi kusara ndakachigarira. Handidi. Pamusangano uno zvinopisa zvinofangwa kupisiwa. Ukasara unongosara wakachigarira. Varipo here vanda kundijoina manheru anhasi? Kana varipo ngavati amen. Kana uchida kundijoina unoti Mwarika, ini ndine yangu. Hatisi kuzoibvunza. Ende chakaita kuti Rasheli ireruke chachiri chidikisa zvekuti wanga usingambochioni. Vana Bhari nana Ashera nana wati nana Moleki vava vakakura vaionekwa. Ichi chachiri deadly because wanga usingafa kwachiona. Ende wanga ufunga singachipo because hauchioni. Iye muridzi wacho ndiye anochiziva kuti vanhu ndine ndakagarira bana. Ndine chimbambaira chandakagara zvekuti chikasumuka chikasakosta ini chakosta even nevana vangu navazukuru. Nevamwe kusafira dzavabereki vakafa vakazvigarira. Vakaendiwa kung'anga kwacho nanonga usipo but uri kudzisafira nemhaka vakasara vakachigarira. Ende vane zvikonzero zvinobatika vaitiri kutega musha. Inoti havaranda vezvimwe zvinhu. Totoda kusunungurwa nezita raJesu. Kana uripo wakadaro sumuka netsoka dzako. Muti Mwari tisunungurei. Zvawakagarira ndiwo unozviziva. Zvokuti nhasi wama ndaigarira nzvanzi ati ichi chogona ndikukonesa ndakudenga. Unochiziva. Vaimbi vekwedu vachiimba. Chakumbira pastor muye mutipe special prayer. Anoti Mwari ndibetserei. Handidi kusara nacho. Handidi. Ya. Matei, zita Baba, reMwanakomana neMweya Mutsvene. Mazvita enyu Mwari, munotaura muchiti hamuiti chinhu musati mazivisa vanhu venyu. Vanhu vasati vaparara nemvura makatuma Noa. Sodhoma risati raparara makatuma Loti neusiku huya. Ngari yaizvozvo mukati memazuva ekupedzisira makatuma vaparidzi venyu munguva dzakafanira.
seje vamwe vachifunga kuti kungoparidza hako, asi tisingazive kuti mazuva edu taakutongwa. Vanhu venyu Mwari vasumukira zvakasiyana siyana. Vamwe vatosumukira hama dzavo, ivo hasandivo vakachigarira. Vamwe vasumukira mhuri dzavo, vamwe vasumukira mabackgrounds, vakatobhejerwa kuti enda hako Harare ikoko, asi hapana chinondofamba. Mwari wenyasha, Mwari werugare, it's not by might or by power but by your spirit. Toda kudedza zita renyu zvemhando yepamusoro kuti Jehovha makadedzwa naElijah neriya zuva pagomo reKarmel. Mukati Jehovha kana ari Mwari munamatei, asi Bhaari kana ari Mwari munamatei. Pakupera kwazvo Jehovha makakunda. Hakuna hondo yakatangwa naSatani yamakatadza kukunda. Kundisai vanhu venyu Mwari panguva iyo ino. Pavanorara vape hope, pavanoenda makambani avo ngazviendeke nokuti muri Mwari. Bvisai dhiabhorosi mukati meupenyu hwedu. Tibvisirei mweya yetsvina, tibvisirei property nezvinhu zvese zvadhiabhorosi. Tinozvirayira nezita raJesu kuti hazvina simba, nokuti imi Jehovha makakunda nekusingaperi. Mune simba muropa raJesu. Hatidi kunyadziswa musi unorira tsuri. Tinoda kuti uyu ndiye Jesu watakanga takamirira kwemakore mazhinji. Patakasimuka pamharidzo yaiti aripo akachigarira, ndiye watakasumukira. Pataichengeta Sabata, ndiye watainamata. Pataitonhorwa nechando tichienda kumasevhisi, ndiye wauya kuzotitora. Komborerai vana mai vasumuka, komborerai vana baba, komborerai vakomana nevasikana. Rangarirai shirikadzi dzamakatisiyira, rangarirai vatana vari pakati pedu. Vaenzi Mwari vamakatikomborera nawo vhiki rese, zvidiso zvemwoyo yavo munozviziva. Vamwe vacho hatipindi nawo kuchechi ino, vanopinda kumachechi akasiyana siyana. Asi imi muri Mwari vakasika denga nenyika, madini kupindura zvidiso zvemwoyo yavo. Hana dzavo dzirove kureva kuti Mwari mataura navo. Taakuparadzana kuenda kumba. Tungamirirai ngoro dzemoto dzinofamba nevazhinji. Batai maaccidents. Vanofamba netsoka, batai zvinoruma. Mangwana Mwari, kwamuka mangwanani, kwaedza. Tese toita mutamba mhuru kuzonzwazve zvimwe zvaJesu. Mutigadzirire shoko rakatinakira. Komborerai vanhu venyu, komborerai vana vadiki. Zita renyu Mwari rikudzwe pazvinhu zvose. Ivai nemwanakomana wakwanhongo nemhuri yekwake. Haizi tsika yenyu Mwari kuti kana mashandisa mudziyo yenyu morega kuichengetedza. Muchengetedzei kuitira basa ramangwana. Ivai nevanoronga programu ino, ivai nevatungamiriri. Zita renyu Mwari rinamatwe rikudzwe nekusingaperi. Amen. Ndoitenyi na Jesu ari mberi kwangu, ane minzwa pamusoro, ane nguo tsvuku. Zvino uyo mubvunzo chinyi mupinduro, ndomurovera Jesu ndirege Baraba, ndoregera hororo munhu anozvida, kana kuti Jesu uyo acharangwa. Zvino uyo mubvunzo chinyi mupinduro, ndomurovera Jesu ndirege Baraba. Mubvunzo mukuru ndopindura
sei mutsa unorindira uchiri kubvunda zvino uyo mubvunzo chinyi mupinduro ndomurovera Jesu ndirege Baraba ndozomira seiko kana ndide pasi kana nemi Kristu muri muzviedzo zvino uyo mubvunzo chinyi mupinduro ndomurovera Jesu ndirege Baraba zvino uyo mubvunzo chinyi mupinduro ndorovera Baraba ndiregere Jesu ndorovera Baraba ndichirega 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 Jesu. Tine ukama tine kufara kutsamira mumaoko ake chikomborero runyararo kutsamira mumaoko ake kutsamira mumaoko ake Jesu kutsamira mumaoko ake Jesu kunotapira kufamba nzira kutsamira mumaoko ake iyo nzira yapenya zuva nezuva kutsamira mumaoko ake kutsamira mumaoko ake Jesu kutsamira mumaoko ake Jesu chinyi ndinotya nekutizira kutsamira mumaoko ake ngerunyararo tenzi wapedyo kutsamira mumaoko ake kutsamira mumaoko
chane kutizira kutsamira mumaoko ake ngerunyararo tenzi wapedyo kutsamira mumaoko ake kutsamira kutsamira mumaoko ake a Jesu kutsamira mumaoko ake a Jesu kutsamira mumaoko ake a Jesu kutsamira